ya ndadzoka utsinye weya watotanga manje. Nice. Ndikusangana nevanhu panapa, ladies and gentlemen, nyaya ndiri kuona iri kubudiswa human rights vari kutaura kuti Justin, there is a respite in targeting of citizens of perceived dissent in Bedbridge. A 35-year-old security guard has been arrested and charged for allegedly insulting President Mnangagwa, whom he accused of economic mismanagement and also for disapproving use of Zig currency. Like inini ndakambogara ndichitaura kunaona kwawanda inondogara ndichudza maZimbabweans, pana vamwe vakatomboda kutry not by that pressure, video yangu hausikunyazo chibotuka munhu, and I was like, no, there's no need yekuti tituke, ngatitaura zvinhu zviripo, because iwe ukatuka munhu at the end of the day hapana chinozobuda chiri fruitful ipapo, because munenge makungoatakana zvina musoro wese, but tikaonesana tichitaura zvinhu zvikunyatsoitika, chokwadi chedu chiri paground, munhu anokwanisa kushaya pekubatira. Ndakazvitaura ndikati nyika yacho yamunenge muchida kuti muda kutuka vanhu, chero mukanzi muri kuverenga mutemo zvinenge, you have to know vanhu vamuri kudhila navo kuti these people will never change. Zvaizo zvekuti ayo takazonzi muzotaurawo zvamunoda dzinenge dzatoo dzimwe nyaya, unopa demba. Nawo ndiri kusangana nehama imwe mudikani uyo atodza akatobatwa akasungwa because ari kunzi akatuka vaMnangagwa. Pari kupisa apa, hazvina kumira zvakanaka hama dzadiwa. Tanga nekulike this video tichipinda mushoko kuratidzawo kuva disappointed nezvinhu zviri kuitika izvi kana wabatikana the situation iri payo. So the guy ari kunzi Ezekiel Chiradza, who works as a security guard at Bedbridge Town Council, was arrested by ZRP officers on 2 September and was charged with undermining authority for or insulting the president as defined in section 32.2 of Criminal Law Codification and Reform Act. Chiradza reportedly recorded a video and published on a WhatsApp group called Zim Politics while uttering some words condemning President Mnangagwa and praising Nelson Chamisa, his rival in last year's general election. Chiradza is represented by Patrick Tererai. Ndiwo mashoko ari pano atiri kusangana nawo. Ndozvo zviri kuitika. Ndo nyika yeZimbabwe yacho zvaitori. Freedom of expression. Saka at the end of the day, ngataura nechokwadi. Panoitwa marali pepe. Let's be very honest. Marali ukateerera masongo anenge achimbwa vachitaura pepe panenge pachitukano. Let's be very honest. Ukateerera masongo evanhu vari kuopposa vanenge vachituka. Kutotuka cheko vese, but saka zvakutoreva kuti panenge pakutochikisa. Next time vanogona ngoya vakasungwa vese. Ndo zvazviri kureva because handisi kuona musiyano panapa ukuthi munhu ari kunzi ari one anga achibudisa video achinzi atuka vaMnangagwa ari vega. Handisi ndenyaya kutaura kana muchifundzira kuti inini ndiri kukunyeberai zvandikukuudzai, pinda mumafiles, tsvaga marallies ese kubva kumashure, kubva kune AMDC svika kubhosvike kune CCC, uchitarisa marallies ese aitwa nevanhu veopposition. Saka zvotoreva kuti vanhu vese ivavo vari targeted. Anytime vanogona kana vatorwa vakavharirwa. Saka zvoreva kuti munhu wese iko zvinezvi muZimbabwe akambomhanya nezvepolitics izvi ari kuopposition ane mhosva. Ndo zvazviri kureva. Ndizvo. Because we are going to akabuda achiimba I know aina angu ndinozosuka potonyara wozvangu because unozoti kaka nyadzi dzinozotopedzera dzatondibata, but these people koenda boera munhu atonzi I understand zvangu zvinhu zvinozoitika, but munhu unotonzi atosungwa kuto guys, I mean munoona say, but what do you think about this whole issue? Mana Zimbabwe ikai inokamwika kutongwa zvimwe zvazvo zvakasiyana nezvimwe zvinhu mune mutarisire mimi kungoshandisana advantage so kwakazara muZimbabwe. I understand kuti citizens vanenge vane moyo yakaremerwa, but zvinhu zvakaita sezvizvi zvinofanira kungoonekwa. For example, inini what I believe is this: munhu kana achinge anzi ndewe opposition handichatoone reason inoita asungwa. I know kuti maZimbabwe vano overreact. Ndokana chizvitaura nguva pazhinji panapa. Nguva zhinji ndoona unosvika chituka chakachaka. Ndoona ndakati ukuona kuti these people vanogona kukuita zvese ukada kubuda uchita se uchivatuka. Though vamwe vanozobuda vakutidedza mazita. Iwe uri kuva defend. I was like, guys, munofanira kuziva system yamuri kushanda nayo kuti this system iyi kai
haina tsitsi, haina kana mangwana, haizive chonzi chechi. Ende vakomana vacho vanonzi vari kuuya vachizouya chikusunga vachikutora vachoka vanononoka kunzwisisa. Havazviunderstand zviya zvekuti you're just you a human being kana kuti unga uchizviita zviro as an opposition supporter. They don't care. They don't. Vakatongokutarisa so utongoti iwe anotidherera. And unoziva vakomana vakangotaura wedre kuti kudherera kuoni kwavaita vanononoka kunzwisisa. Unodedzera vakomana kuti havatozive kuti kunamata kuita sei, havatozive kuti kupfugama kuti nzakanzi pfugama iwo kuti anotobvunza kuti kupfugama unopfugama wakatarisa kuti kumabhazuwa ndikupi kwacho haatozvinzwisisi. Ubvanzi iwo uri kungonzi wabuda uchituka munhu wakuti ndiye ari kumuchengeta, munhu ari kumupa salari yake. Ubvanzi iwo wamutuka, ufungidzira kuti anokusiya wakadaro. Ende unoziva kuti nyaya inoitika pane zvinhu zvaya zvekuti iwewe chese chaunenge wataura uchishauta ndito vanofana kumeka sure kuti hazvitombosvike kwaari iye wacho kuti ndo zvaitika munhu. Zvinotozobudiswawo nevanhu majournalists and stuff vakutotaura kuti aiwa oneka ndinge vari kunzi atosungwako utozo asungwa angati kudizve zvinzi totone kavidhio kacho boze vanenge atopedza nekudhara. It's a system yekuti yakatogara yatobatwa ichitori kumashure ikoko. Unotonzi aiwa hatifanirwi kunge tichiregera munhu achienderera kudaro. Bozi musiyano chakuitika pamusiyano wa Mugabe na Mnangagwa unoona kunetsa tikada kutsvaga kuti musiyano wacho ndekupi. Why? Because uri kuona ukatarisa paMnangagwa kubva pamazuva Mugabe aya pavanga vari minister of chichi pepe vakagara nguva refu vachishanda vari under vaMugabe nguva tikutaura about time panapa time urunguwa. Saka tarisa mamwe masystems zvimwe zvese zvimwe mutemo zvamuri kuzonzwa muchiverengerwa chakati president azonzwa mutemo imwe yekuti pamazuva acho kana tikada kuzotarisisa. Saka mumazuva ana Smith yange vanga kwakusina mutemo iyoyo handiti ndobva vabikira yavo vakawedzera zvimwe zvinhu zvanyorwa zvichiiswa imomo zvatosainwa zvikapasiswa bo makutongobatwa. Ende up to now izve so unoona ngonzwa nzi takutomboisa umwe vanozviita kana vachida toda kuwedzera umwe wakadai so. Ende chinovatadzisa kuti vange vachiita izvozvo chii hapana. Because iko zvinezve we all know kuti parliament makamira sei, we all know that. Saka hapana chinhu chingavamisa. Vanhu veopposition vakatiitira mamwe mafirimu kana kuti mashura ndo mamwe maside effects akuaffecta vanhu right now. Vanhu zvakaitwa nana Chabangu zvezve. Ende maZimbabweans makabva maratidza kugwara mbva mangosiya zvinhu zvichingoenda zvakadaro. Because masituations akaita seaya ndo pakuti maZimbabweans aifanira kunyatsoratidza kuti aiwa isusu hatidi kuzoitwa zvekujairirwa kusvika that extent. But I don't know kuti zvinhu zvakafamba sei. Kungonzi zvakangonzi takungomusiya orati ngaende kwacho that kwacho iyoyo yakakosta nyika kusvika payave zvinezvi. And up to now vanhu vachingori kuregreta kuti ko dai zvedu katakatongo votera kana ma-independent candidate vamwe vanga vatori willing kushandira Zimbabwe. I think zvanga zviri nani so that avoregedza kugara vasvika padhuze ne2/3 majority yevanga vasvika. Because now vanonongowedzerwa mutemo kuti hayo ukatoonekwa uchitongodedza kuti Mnangagwa usina kutaura kuti president unoona kutosungwa zvinoona takatoitika ukatongodedza uchidaro chete wakutoenda mukati wobva watonzi uri kutongwa kana 20 years vobva watoisa kana mutemo wacho. It's something chekuti zvinongononyorwa zvitonzi ngazvipasiswa zvakutoitika. Ende anochema mangwana ndiwe. Ende zvinhu izvi zvichakosta because these people vakunyatsota kunonzi kutonga hakusi kutungamirira kutonga ndokunekwa kutoitika panapa. Imagine a poor guy zvakangoti regedza nimboitawo something zvinenge zvichiitwa nevamwe gari utoisa the funny thing ungoisa muWhatsApp yakatovhwa tarisa zvava vidonzani uyu security guard anoshanda apo aripo pakati zvakoti pajuto ungosvika ungorinzi Brugwa right baba masungwa zvikuitika panapa ndezvekuti mune kavidhio kamakaita makadai makasungwa. And pressure iyoyo I understand why inobva vanhu vazhinji vekuti vanenge vasingagari muZimbabwe ndo vanokwanisa kukuinfluenza kuti uite zvinhu zvakaita seizvozvo. Ivo pachavo vanokwanisa kuzvitozviitawo vatori kwavanenge vari ikoko. And hapana anosvika achinzi azovabata akavasunga. But iwewe ukada kuzvitira kuzviita uri mulocal muno mawanawo ende unogara uri munhu wekuzochema. Ukuzochema naye mangwana unoona kumushaya kuti wakuchema nani but unogara uri munhu wekuzongochema.
ndo zvimwe zvezvinhu zvatiri tichiona zvinenge zvichiitika muri Zimbabwe. Hapana zvinoomera zvakanaka, pari kupisa apa. Ndatry kuuya kuti ndikuonesei zvimwe zvezvinhu zviri kuitika, but I don't understand kuti zvinhu zviri kuita sei. I'm disappointed, but I don't know. Ndakusira kwamuri nyaya iyi mundiudze muri kuionawo sei nyaya iyi.